Makadi baba. Aiwa, ndiripo zvangu makadiwo. Tiripo mafamba zvakanaka. Aiwa, tafamba zvakanaka, Mwari vatichengetedza. Anditika. Aiwa, tinotenda tinoziva kuti nguva ino yeChristmas so ndonguva kazhinji inowanzi tachitsaona dzakawanda. Amen. Anditika. Zita rakazara baba ndiani? Ini ndinonzi Christopher Mindurwa. Kumushande kupi? Ndinobva kuMazowi KuChiweshe. KuChiweshe. Anditika. Baba, ndisingakanganisi. Nyaita kuti tigare panapa titi hurukurei inyaya yekuti makapisa misha. Kana ndisingakanganisi kana ndimanzwira ndakaita dzimba dzinosvika kusvika kana 30. Anditika. Nditaurire baba. Ndimuri kupomerwa kana ndisinganyatsokanganisa mhosva iyoyi yekuti makapisa dzimba idzi. Zvii zvakaitika? Chokutanga ini handigare muno. Ndinosenza kuSouth Africa. Okay. Ndiri ikoko ndakanzwa kunzi musha watsva wangu ndo wakatanga. Tikashamisika, mukoma wangu akandifonera kuti wazvinzwa here zvaitika kupi? Kumusha. Tese tikava neurombo nezvadi zvaitika. Asi chakatishamisa isusu ndechekuti chinhu chakatanga kutsva kamba kana kuti tsaka yemudzimu. Okay. Right. Pamba penyu. Pamusha pedu. Zvino panochengeterwa tools of trade. That's it. Emudzimu. Yeah. Ndo chinhu chakatishamisa. Dzichitsva dzakangotanga dzekwakakora kana kuti dzekwamindurwa chete. Ndo dzakatanga kutsva. Matara masene mairi kakora na mundurwa satapinda kumberi. Ukama wakamira sei? Kugarisana kwamakaita. Tiri mhuri imwe chete. Okay. Asi kungoti chete mumwe ndibaba mumwe mwana. Okay. Alright. Mambo kuti chakakushamisa ndechekuti kana dzimba dzakatanga kutsva ndidzo kwakakora ndidzo kwamindurwa. Ndo dzakatanga kutsva. Saka zvadaro izvozvozvo pakazoita kuti sabhuku vakafamba vachitaura kuti uyu mwana wangu wopagomo azvipisira ega. Sabhuku chakuchichi azvipisira ega. Inini kubva January 2023 handira kuzombouya kuno kuZimbabwe kusvikira 6 or 4 October ndashedzwa naMambo nenyaya yekutsva kwedzimba. Takauya tikanzi fambai. Mambo vachikushedzai shoko rakasvika richiti kwamuri nekuti muri munhu anogara South Africa. Rakauya riri shoko here? Rakauya riri shoko resamoni here kuti uyai? Shoko mukoma wangu ndiye akandifonera. Akati kwanzi vanhu vane dzimba dzakatsva muri kudiwa kupi? Kwamambo. Vane svikiro ravo ravanosenza naro. Saka ndokuri kunzi muende munovhenekwa. Muongororwe kunzi zvakafamba sei. Saka isu mhuri yedu ndisu takahaya motikari yakatakura vanhu kombi kuenda kuGuruve. Takasvika kunze kuchiedza 5 AM tikapinda mudare. Tapinda mudare takanzi garai neukuru 1 wedu. Sabhuku ndiye anga ari baba akaenda pamberi, isu vana mumashure. Svikiro rikatanga basa raro. Zvikanzi pamakagara apa mese anonzi Frengi ndiani? Iye akadaira akati ndini Sabhuku. Zvikanzi ruza zvirudi zvirikuiti. Ndichakurova nechi nomubhadha wangu. Saka zvakabva zvatiratidza kuti zvakamira sei. Saka izvino izvi ndakushamisika ndichinzwa mirai musati matanga kushamisika. Svikiro rati
Frank ndiani uri kuziva zvikuitika ndichakurova nemubhadha wangu zvakabva zvafamba sei ipapo nekuti tamhanyira kuenda kumberi tingatipedze nyaya yemudare mumwe nesvikiro svikiro ndobva rati iwe Frank nevanin'ina vako ndiri kukudai kuti munhu mwemutee maona saka sabhuku havana kuzoenda nevanin'ina vavo zvinove zvakakonzera kuti Mambo vakazitaurawo kuti hakuna n'anga kana kuti ichapinda mupi mumusha umu kunze kwokutenge matsvaga mupostori ivo vakati mamhanya futi kumberi svikiro rati sabhuku ndira kukurova nemubhadha wangu ndira kuti iwe nevanin'ina vako munhu wemutee handizvo vakataura makanwa hakuna kuzodzokerwa makanzi makapedza dare romba manzi endai muzodzoka nokuti zvanga zvaitika manga muri muna Oktoba saka mwedzi wombudzi kuchivanhu wakanga watodi matara akuvhara ndopatakanzi kupera kumwedzi wombudzi munozodi munozodzoka maona manje ndo zvakaitika ndokudzoka ndokunoturikira Mambo zvamafambiro aita dare nokuti pese pataifamba ipapa takanga tine mupurisa waMambo ainyora pasi zvese zvakaitika ndokubva adzokera ndokunotaurira Mambo ininiwo semunhu naandatora zororo rokufambira nyaya iyi ndakabva ndadzokera kwangu basi South Africa kusvikira izvi zvakaitika muri muna Oktoba kusvikira pari zvino ndazouya futi muzororo rechristmas chitaurai chako kushamisai kana kuti mashoko mamwe akubuda kumusha ari kuti chii ari kuti kwakazoshedzwa n'anga yakauya mumusha umu neve alright kwakazoshedzwa n'anga yakauya mumusha umu nemusha kana kuti nasabhu kana zviri zvinhu zviri jekerere kana ndirini wavari kuti ndiri kupisa vaifanirwa kundishedza ngatiti vakanga vasingati ndimi muri kupisa handiti handei pakashedzwa n'anga yakasvikobata basa ichiti chii yakasvikobata basa ichiti ndauya mumusha munomu kuti tibatsirane panyaya yekutsva kwedzimba munhu ari kukonzeresa zvinezvi ndiChristopher Mindurwa kureva inini akanotsvaga mushonga sandawana wokuita mari saka ndiye munhu anodambudziko iri ine handigone kuti ndinopaza imba yake kuti ndibvise sandawana iyi yake iye asipo murubona saka zvinorwadza the whole world yaudzwa kunzi inini ndini ndiri kupisisa dzimba dzevanhu nen'anga iyi zvisina proof akaronga kuti n'anga iyi iuye ndiani ndive mhuri dzenyu here na kusanganisira nasabhuku imi musipo muri kuSouth Africa mhuri dzedu hapana akashedzwa vakangozviita mhuri yasabhuku nomusha ivo vaiti dzimba dzaramba dzichitsva asi ndio zvaitika kuti dzimba dzairamba dzichitsva dzimba dzairamba dzichitsva asi n'anga kupinda kwaikaita yaiti aiwa dambudziko renyu razopera asi moto wakaramba uchidii chete moto wakaramba uchipisa dzimba kana kuti n'anga haina kupinda mumba maKristu ikatora sandawana aiwa
vakati zvisinei kuti inini handina kupinda mumba maKristu asi ndiro kuvimbisai kuti moto wakumbomira ndadzimura asi moto hauda kudi hauna kumira yeah. Ng'anga yauya ichibva yati imimi mabatuka neng'anga ndimi makaenda mukanotsvaka sandawana yekuti muite mari hezvo sandawana yapandu dzimba dzaakutsva shoko rakasvika richiti kwamuri kuSouth Africa shoko mukoma wangu vakatondifonera zvikanzi waona here zvabuda zvakazobuda pamasaisai ndikati ndanga ndisati ndaopena because ndisina data nguva iyo ndikazoenda ndikanoisa data ndikaona ndiri kurimwa kuzunza nokusakura saka takagara pasiwo semhuri kuti toita sei ndokuona kuti kudare kwaMambo ndo kunopedzwa gakava pakati pedu semhuri saka isusu nyaya takazoisa kudare kwaMambo tisataenda kudare kwaMambo magara semhuri makambenge magara futi ndokuenda kuguruve n'anga ndokuti iwe Frank uri kuziva zvikuitika asi ndoda kuti munwe muteyo nevanin'ina vavo izvi hazvina kuzoitika Mambo ndobva manovapira saizvozvo kuti hazvisi kuzoitika nekuda kuti madhara aita se akuvhara vakazoudzwa here kuti kwaunzwa imwe n'anga isiri iye yamakaita se yamakatiendesa wongutoza futi kuti sabhuku vanoshanda naMambo sabhuku vakaudza here futi Mambo kuti takamirira kuenda uko kwamakambotiendesa ndatora imwe n'anga kuti isaneta basa iri havana kana dai zvavo vakanga vabira Mambo kuti vatora n'anga ichipinzwa mukati momusha zvisingazikanwe naMambo zvaivo zvakanaka kuti zvive jekerere voshedzwoko imwe mhuri yacho yavari kupomera mhosva iwe yakatarisana nen'anga kwete kuti munhu anotaura mumwe asipo ndo pane nyaya havana kuudza Mambo saka imimi semhuri makazogara pasi ndokuti regai tiende kwaMambo Mambo ndokuti Mambo ndokunyora masamons yasabhuku nen'anga saka tiri kudiwa kudare musi wa23 ndo zvatakamirira madzi odaiti mukoma Christopher tazvinzwa n'anga yakabata ini zvichida pamwe sabhuku tingatibvaisai pasaidi sabhuku haisi n'anga zvichida unoziva kuti kana uchipizirwawo Dzimba unopedzera kuti dambudziko ranyanya iri hongu izvi ndakamirira zviri kumbodzokera kuguruve ndasidii kana kusanotsvaga mumwe unogona kana kwavanofambawo kunzi sabhuku dambudziko ramuri kuita kairi munogona kufonera n'anga yakati inogona kuripedza ndokufonera n'anga iyi yasamonwa nachifi ndokuuya sabhuku tomboisa pasaidi tovati havana mhosva n'anga ndokubata imimi handiti imimiwo mukoma mune zvamakabata here pasandawana zvichida pamwe nemhuri yenyu muri kutadza kuvabudira pachena zvichida makanobataka zvakatadza kufamba zvinhu zvine mhiko kaizvi kana maenda kunobata ndokutyora mhiko yezvoona izvi zvadzera musha panzvimbo kumazovo chivataurirai vazukuru vanun'una venyu kuti vanun'unaka hongu handidi kukupedzerai nguva ini handina chandakabata pachirungu vanoti the taste of the pudding is in the eating mumwe nemumwe pahama dzangu akasununguka kufambawo achiongorora kuti hama yedu yakabata zvakadii ndo mashoko andinodi andinotaura ndiri open handisi munhu anetyisa kana kuti munhu haatyi kundi confront ndo zvandiri
handiti but pari zvino tiri kuona paita n'anga mbiri dzabata vanhu vaviri. Yekutanga yakati Frank uri kuziva zvokuitika, yechipiri ndokuenda kuti Christopher ndiye akaita ndiye akaromba poitwa seya. Takamirira kudaro handi n'anga yapinda mumusha yataura kuti pari zvino moto uchadi uchadzima, hauna kudzima moto, wakaramba uchidi uchipisa dzima, zvikava ita kuti vafambe zvakare. Maona vafamba zvakare, this time vakaenda kumweya wechipostori. Vakaudzwa unzi munhu wamuri kutaura kuti ndiye akaromba, munhu wamuri kutaura kuti ndiye akaromba Christopher, Christopher, yes, yeah, wamuri kuti ndiye akaromba. Tikada kuti munhu amutaura ndiye akaromba zvichida pamwe vakataurwa ndisabhuku, saka ngatitaure zvakataurwa nemweya. Christopher wamuri kuti ndiye akaromba, asi haana chinhu munhu iyeyu, haana zvaanodi zvaanoziva. Ndo zvakaburitswa kwavakaenda zvikanzi imi machira atsva emudzimu makazoitei. Ndo pane nyaya because machira aya apiswa neushereketwa, uri kupaona. Saka mudzimu uri kurwa kamumusha kuti mandipisira mbatya dzangu, saka dzenyu ngadzidi ngadzitsva. Svikira akazovaudza izvozvizvi, inini zvangu handisati ndasvika pamusha pangu, ndiri kunzwa kunzi kamba ikako vakadi vari kukavaka. Zvikanzi itai izvo zvinokukasira, ende zvechokwadi moto wakabva wadzima, wambodzima kwemazuva anana pavari kuita izvo. Saka handizive zvangu kuti uchabatira futi here kana kuti zvichamira sei, asi pari zvino ndo pane pakamirira nyaya. But imi muchionawo semunhu wenyu panyama ndokuya n'anga, tototi yakauya mumwedzi wambudziko, matara akavhara, ndokusvikobata imini yaunzwa nasabhuku, zvinorevei? Izvi zvinoreva rudzi rwen'anga kuti haikoshese chivanhu. Ndo zvandingangotaura kuti dai ari munhu wechivanhu aitofanira kutotaura kuti ayo iye zvine zvimwedzi wombudzi tinouya toita matare mwedzi wombudzi wapfuuri, ndo ziva kwatinoita chivanhu chedu. Makanzwa sei mimi shoko richisvika kwamuri mukoma Kristu kuti mabatwa nen'anga? Zvakandishungurudza, asi hauna zvokuita. Zita ranyangara, the whole world yakuziva kuti Christopher ndiye apisisa misha yevanhu. Ishoko rinorwadza, rinobata-bata, ende rinoita kuti tibayane iroro. Maona, saka zvakangondirwadza, asi zvatakagona kuita ndezvokuti titi mambo atitakanutse kurwa kwatiri kuita. Asi ivo sabhuku mukoma, pane pamakambofonera nawo here naivo ipapo kuti ona munun'una inini ndiri kuronga kudai tichida kuunza n'anga, kana kuti n'anga ichizinge yaburitsa zvayakaburitsa kwavo ikoko, pane here kusanganisana nayo sabhuku akakufonera akati shoko riri kuti iwewe ndiwo watipedza kuno? Hapana. Akafona achiti muri kuya rini, ndikati muri kudei kwandiri, zvikanzi misha yapera kutsva. Ndikati ini ndinopinda papi pakutsva kwemisha? Ndobva uya anyarara. Ndikati anyway ina handikuudzei kuti ndoya rini, kana ndichiuya
ndinouya kana ndisingauyewo ndizvozvo zvinenge zvakadi asi ini ndaziva zvangu kuti ndinodi vabva kumweya vaudzwa kunzi munhu wamuri kuti akaromba haasiri vakati chii ndipo pavakazoenda vakakatsaka iyeye sokutaura kwatiri kuita yakatoturikwa denga ende zviri kunzi zvinhu zvese zvakatsva zvofanirwa kudi kudzorera ndokumira kwaita chi moto ndoziva kuti kunangwa huro chinhu chinorwadza imi makazogarawo semhuri mukaronga kuti muende kwamambo zvichida anokuchenesai kana kukuyananisaiwo semhuri toda kunzwa mashoko yenyu imimi kumhuri yenyu semunhu akanangwa uroi munotova kuitira kuti zvichida pane vamwe vasati vakuonai vatobvisa kuti zvino mukoma Christopher nenyaya vakanzwa iyei vakauya kunoku hapagariki vamwe vachingoti mukoma Christopher munovaziva munhu akaita sengeso mashoko amungade kuvataurira imimi mhuri yenyu kuti inzwisise ndeyekuti chii mashoko andinotaura kuhama dzangu ndeyekuti musi wa23 ngavauye vese vazoteerera tichitakanutswa namambo. Chechipiri hatirwe tinotaurirana kugona nokutadza mutemo unotora matanho awo. Isusu tinovimba nemutemo ndosaka takaenda uko. Mutemo unofanira kutora matanho awo. Munoziziva kuti kana wapumha munhu uroi zvinoitwa sei pachivanhu. Mutemo unotora matanho awo. Hatiise mutemo mumaoko edu. Handika. Aya tinotenda mukoma. Regai tinzwe kuti mambo vanoti chii zvichida takakwanisa tinenge tiriko tichiona kuti dare racho rinofambiswa sei kana Mwari vatigonera takatadza kubatana ikoko. Aiwa munogona kudzokazve zvakare muchitaura kuti inini kuye ndakanobatwa futi semunhu azvipira semunhu atoyawo pachena kuti aiwa inini vanun'una vangu kana paine kwamunoziva ngatifambei futi tinzwe kuti zvakamira tichingota chinangwa chedu isusu chekuti muyewo panapa ndechekubatsiridza kuvaka musha yenyu. Inesuwo hatisi kuti kuita hondo nasabhuku no. Isusu toda kuti tigadziriswe adzidze kutedza mutemo. Zvanga zvisina kuipa kutora n'anga ichipinda mukati mumusha. Asi aingofanirwa kuchedza mativi ese venge varipo. Maona kana inini ndanga ndisipo mukoma wangu varipo hama dzangu dziripo vainzwa kauroi wehama yavo. Zvino woenda unotsvaga munhu pamusoro pokunge tine rimwe dare rasendekwa. Ipapo ndo pandiri kungoti zvangu vasabhuku vakati potsei. Aya tinotenda mukoma Christopher nemashoko enyu uyewo nekuvimbisa munhu kuti aiwa inini handina kutobva kuSouth Africa kuzoinga hondo. Zvakaitika hongu makaita se makandinanga uroi zvakandirwadza asi ngatichiendai kwamambo totedza gwara rechivanhu kana munhu achingaita se anangwa uroi. Zvichidaona sabhuku ndo pfungwa yavo sezvo vakanangwawo kwavakaenda ikoko masangana mese vaviri vakaita se vakanangwa uroi umusha. Pakazoitawo muprofita akaburitsawo shoko rekuti aiwa zvino handizive kuti muprofita haana kubata here kuti kwaimimi sabhuku harina kubuda here kuti sabhuku vakanziwo chine sekunzwa kwenyu hatisi kuti imimi ndimi maka kunzwa kwandakaita pokutanga pachitaurwa kunzi chakonzeresa moto mumusha umu pakanzi munhu aisenza kubhurwayo kwenguva yakareba ndiye akatsvaga mushonga asi akakanganisa mhiko yemushonga ndo pekutanga. Saka izvo handina kuziva zvangu kuti zvakamira sei asi ishoko chete rakadi randakanzwa.
saka imimi musati maenda kunosenza kuSouth Africa makambosenza kuBulawayo? No. Inini ndakasenza kuMinistry of Education. kuBulawayo. Iwo sabhuku ndo. Alright, asida inaza uziva munhu akashanda kuBulawayo. Ndinemi panapa. Ndosa ndokuza kuti imimi musati maenda kunosenza kuSouth Africa hamuna kusenza kuBulawayo here? Kwete. Handiti. Because tida kutsvaka muroi panapa tiri takagara tiri vaviri panapa. Tichida Ndimba akambosenza kuBulawayo mweya wakatenderera ka. Saka kana muri imi kuti hayi ndinakamboshanda chi. Kwete. Handiti ka. Handizvo tinotenda mukoma. Asida kutaura vanhu vasipo. Uye apa tingoti ende imimi netakanga tisipo. Tiri kungonzwa manyere kupi kuti munhu akamboshanda chi. Ndo saka ndiri kuti kune vese vari kuda kunzwa zvakazara nenyaya iyi ngavauye musi wa23 kudare raMambo kwaChief Makope richange richitambanudzwa richienzaniswa ndo mashoko andosiyira kumhuri. Tinotenda ngo zvakanaka.